Mufaro wangu kukugamuchirai vadiwa vatariri pano pachanel yenyu yeLM Novels, apo tinokupakurai mutakunanzva wemabhuku kuburikidza nemanovels akanyorwa naLevis Mahlatini. Muverengi wenyu ndirini Tete Vimbai vekwamasiziva. Nhasi tikupfuurira mberi nekuverenga chitsauko 9. Semazuva ose ndichangoita just a recap patikasiyira muchapter 8. Kana mucharangarira, tinoona Andre naDaphne vachienda kuWarren Park kunosangana nemurairidzi anonzi Eric, murairidzi wepaUniversity of Zimbabwe, kuti akwanise kuvapatsanurira kana kuvatsanangurira chirahwe chakawanikwa chiri pabhodhi yaambassador Shezi. Ndichaverenga patakasiyira muchapter 8. Detembo rakura wadetemba rakapinga wena, akadaro Daphne achiseka. Eric akasekawo ndokuti, semunhu ajaira basa rangu, detembo iri rokuti say a wish I spent 17 to finish everyone riri pachena. Handizivi kuti sei panzi everyone instead of everyone. In any case, hama dzangu, zvakanyorwa apo zvinotyisa. Tiri panguva yakaoma. Chitsauko 9. Unorevei kana uchidaro? Andre akadaro avhundutswa nezvainge zvataurwa naEric. Eric akakosora ndokuti, zvataurwa izvo zvinogona kureva zvinhu zviviri kana tazviisa mururimi rwamai. Chekutanga, zvinogona kureva kuti iti chishuwiro ndashandisa 19 kupedza vose, kana kuti zvinogona kureva kuti ngatiti ndashandisa 19 kupedza vose, sezvo kuti let's say nekuti say chinhu chimwe chete chakafanana mumutauro uri informal. Zvave kwauri semunhu wemutemo kuona kuti ndechipi chaungamhanye nacho pane zviviri izvi. Andre akatarisana naDaphne achibva ati, pakaipa, but I don't think kuti zvakasiyiwa naShezi zviri pachena kudai. Ameno. Eric akaseka zvake ndokuti, zvokwadi zhinji dzinovigwa pachena. Dambudziko nderekuti isu vanhu tinofungisisa nepasingade kushandiswa pfungwa. Ichocho ndicho chokwadi Eric. Daphne akatsigirana naEric. Eric akasimuka ndokushama ngai achizamura. Airatidzika semunhu ane hope. Ini ndakuda kupedzisa hope dzangu guys. Chifambai. Wave kutidzinga here naye Eric? Akadaro Andre achiseka. Budai. Andre naDaphne vakasimuka vachiseka ndokunanga kumusiwo. Eric akavatevera vachibva avasvitsa pagedhi. Vave mumotokari, Andre akatura befu ndokushama muromo kuti ataure. Pane zvakazomudzivisa achibva amutsa motokari anyerere. Pfungwa dzake ndidzo dzaingopishana naye. Zvaive zvataurwa naEric zvaireva kuti Shezi uyu aigona kunge akonzeresa kufa kwevanhu vazhinji, kana kuti mhondi idzi dzaive dzaita chinhu chichaurayisa vazhinji vanotozivikanwa. Andre akaona kuti zvaizobatsira kuti atsvake nhoroondo yaShezi kuti aone kuti murume uyu aiva abva nepi uye aiva ambobata mabasa api. Munhu ega aigona kumubatsira aiva Lepatov. Apa tave kuendepi? Akabvunza Daphne. Ndava nemazihopeini. Ndoda kutombonokotsira mbichana sezvo mangwana ndichazova bhizi stereki. Saka tiri kuendepi? Kwako? No, kwako. Any problem? Aiwa, kungobvunzawo. Daphne akanyemwerera. Andre akazviona ndokuzoti, don't get any ideas here. Lepatov aitodzipfodora hake. Aive arara avhundutswa nebhomba raive raputika paZSS. Kufa kwaNancy aiva akunzwa. Chakamufadza ndechekuti Andre aive apona. naNancy zvaisaonana. Mwedzi wapera aive amuudza kuti kana akasarasa dzungu rake, rufu rwake rwaizove pedo. Chiporofita chake chaive chazadziswa apa. Nhare yakarira iye ndokupatika kubva kuhope. Akasverera runhare ndokuona zita rakanzi Andre. Sorry nekukumutsa. Nditiro background check yaShezi ka. Akadaro Andre mushure mekunge vakwazisana.
Iko zvino here? Hameno, it's up to you. Rega ndimborara shamwari, ndokusotera Monazi. No problem. Kana niniwo ndoda kumborara. Andre aive apinda mudhorobha onanga kuEastleigh kwaigarwa naDaphne. Hope dzaive dzamubata zvisingaiti. Basa rake raisamutendera kuti awane nguva yekunyatsorara. Ari munzira kudaro akapindwa neimwe pfungwa musoro. Hazvaita kuti arare asina kutsvakurudza nyaya yaChipumagura, uya wekuisa chemical pahuro yaShezi. Shiri inorohwa ichamhara, vakadaro vekare. Akatora nhare yake ndokuchaira nhamba yaiva apiwa nemurume waChipo. Nhare yakapinda ndokubatwa pakarepo, kuratidza kuti murume waChipo aiva agara akarindira. Hello, akadaro murume uya. Vakuru, ndini ndambouya nenyaya yemudzimai wenyu. Mamuwana here? Ari raiti here? Kwete, hatina kumuwana. Totoda kuti imi mutibatsire. Ndokubatsirei nei? Handina chandinoziva ini. Andre akavhundutsira murume waChipo kusvikira atanga kurotomoka ega. Ndinofunga kuti aenda kuHighfields. Kwani? Ndinoreva kuti ndinofungidzira kuti ane munhu wechirume waanoshamwaridzana naye ikoko. Munomuziva here? Maiti vaimbogaroti varara kubasa vachinyepa zvavo. Rimwe zuva ndakazovamirira pamukova webasa ravo. Vakabuda ndokufamba netsoka vakananga mudhorobha, ini ndiri mumashure mavo vasingandioni. Vakapinda mutauni ndokutora tekisi, ini ndokupinda mune imwewo ndichitevera. Ndakatoshandisa mari yemapiritsi. Ndakavatevera kusvika kuHighfields. Vakabuda mutekisi ndikavaona vachimbutirana nemumwe murume wechidiki. Murume waChipo akarwadziwa achitaura izvi. Nyaya iyi aiva asina kana kumboti bufu kuna ani zvake. Andre akanyemwerera ari kune rumwe rutivi. Zvaive pachena kuti Chipo aive apotera kuchikomba. Ndiri kusvikapo izvezvi, garai makagadzirira. Ndinoda kuti mundiperekedze kushamwari yemudzimai wenyu. Andre akadaro achibva adimbura runhare. Rega ndinokusiya kumba kwako ndiende kuHighfields, akaudza Daphne. Daphne akangozvitambira. Ko aigoti chii? Mumotokari nhema, varume vatatu vaikurukura zvavo vachiratidza kufara. Zvinhu zvaifamba semarongero avo. Kumashure, mubhutu, maiva nemunhukadzi aive akasungwa makumbo, maoko nemuromo. Motokari yaifamba zvayo zvishoma nezvishoma. Yakabuda mudhorobha ndokuita seyaienda kumbari. Kwave kudzika naRemembrance Drive ichipfuura nepamuzinda weRadio Zimbabwe. Varume ava vairatidzika sevaiziva kwavari kuenda. Vaviri vaisatyaira vaitomwa zvavo tungopisa vachipfungaidza hutsi mumhino nepamuromo. Vakafamba kwenguva refu ndokuzomira pane mumwe musha. Pamusha apa paisava neruzhowa. Vakavhura bhutu ndokuburitsa mudzimai aivemo. Munhukadzi uya akamboda kurwisa zvikashaya basa. Vakazomuzvuzvurudza kumusiwo. Umwe wavo aive nechibheke chaChipo akachivhura ndokuburitsa chisumbu chemakii. Akaedza akati kusvikira musiwo wazaruka. Vakavhura musiwo zvinyoronyoro. The bastard came home late, drunk, he won't even hear a thing. Akazevezera mumwe wevarume ava. You are thorough in the way you handle things, huh? Umwe wavo akadaro. You know me, my friend. You know me. I do. You are a master. It's all fun and games, my friend. Fun and games. Let me go park the car far from here. Don't do anything before I come back. Mutyairi akabuda mumba ndokumutsa motokari kwave kuimisa kuresa nepamba paive nevamwe vake. Andre akasiya Daphne pamba pake. Daphne aiva agumbuka zvisingaiti. Aive atoti adzokerana naAndre. Zvakaitika apa zvakabva zvanyatsoburitsa pachena kuti kudanana kwevaviri ava hakwaizomboshanda. Andre aigara ari pabasa. Andre akapinda munzira ndokunanga mudhorobha.
aive ovhetemesa motokari. Akananga kuAvondale kwaChipo. Akawana murume waChipo akamumirira panze pegedhi. Akamutora vachibva vananga kuHighfields kwechikomba chaChipo. Nguva pakanga pasisina. Chakamushamisa ndechekuti ko Chipo aiva aurayirei Shezi. Mhinduro aizoiwana kuna Chipo chete. Akasvika kuHighfields achibva atevera kurayira kwemurume waChipo uyo aiva agere padivi pake. Vakasvika Andre achibva abuda. Sarai muno, Andre akadaro. Aiwa, ndinoda kupinda ndione chihure chavari kuita vanhu ava. Murume waChipo akapikisa. Hei, haisi nguva yekutamba ino. Makadii kuita zvese izvi mega? Sarai, musabate kana chimwe chinhu muno. Akadaro Andre achivhura musuwo. Akaburitsa pfuti yake ndokunyahwaira akananga kumusiwo. Imba yechikomba chaChipo yaive nemakamuri 2 asina kuwedzererwa. Akasvika pamusuwo ndokuvhura zvinyoronyoro waive usina kukiyiwa. Akapinda mumba yekudyira ndokunyahwaira akananga mumba yekurara. Panze motokari nhema yaifamba zvishoma nezvishoma. Mutyairi aive aona motokari ichimira paive nevamwe vake. Iye nevamwe vake vakanga vapedza basa. Iye ndokuudzwa kuti anotora motokari. Hana yake yakarova ndokushaya kuti oita sei. Muchiedza chaikonzerwa nemaraiti repamugwagwa akaona chimiro chemurume akanga aburuka mumotokari achibva amuziva. Hana yake yakarova. Hana yake yakazobika manhanga. Oona murume uya onanga kumusuwo akabata pfuti. Vamwe vake vakanga vasiya dzavo pfuti mumotokari. Vaive vangoti murume wepamusha apa hapana zvaaigona kuzovaita. Akamisa motokari yake pedo nepaive neya Andre achibva abuda akabata pfuti. Murume waChipo akazviona achibva avhura musuwo wemotokari. Ndiye chitsoka ndibereke. Hakuna mupurisa akadai. Akazviudza uya aiva nepfuti. Mupurisa anotiza zvakadai. Akaseka nhamo serugare. Akada kuti amutandanise ndokuona kuti aizopedzera miseve kumakunguwo. Chaaida kununura vamwe vake vaisvikirwa nenyanzvi yemapurisa. Andre vakanga vadzidza nezvake ndokuona kuti uyu murume kwaive kumakata. Zvairatidza kuti vakanga vakundikana kumuuraya. Izvi hazvina kumushamisa sezvo Andre aive abuda mune dzinotyisa. Mhondi yakananaira ichienda kumusiwo uya waive wapindwa naAndre. Pakanga paipa. Andre akasvikoti nyengu mumba yekurara akabata muromo. Aona zvaakaona. Akafamba achienda kumubhedha. Chipo aive akarara ari musvo akatarisa pasi. Chikomba chake chaive chirere padivi chichiridza ngonono. Akaburitsa njema dzake ndokubata ruoko rwechikomba kwave kuruchenesa. Chikomba chakapapama doro rikapera mumusoro. Chiko, ndiwani? Chakadaro charohwa nehana. Akadaro Andre achisa ruoko rwaChipo mune rimwe rutivi rwenjema. Vaviri vakanga vasungwa zvino. Mhondi iya yaipinda yakabva yangoti nayewo nyengu mumba yekurara. Yakashamisika nezvayakaona ndokushaya zvokuita. Vamwe vayo vaisavamo. Andre aiva afuratira asingaoni zviri kumashure kwake. Chikomba chaChipo chakaona murume aive pamusiwo ndokunongedzera. Andre akacheuka ndokuona pasina munhu. Mutsindo akaunzwa achibva angoridza tsamwa achiti, ndakuti musabude mumotokari wani. Akadeedzera achifunga kuti munhu aifamba aive murume waChipo. Chikomba chaChipo chakabva changosiyana nazvo. Zvaive pachena kuti vaviri ava, kureva kuti Andre neaiva mupaseji, kureva kuti Andre neaiva adongorera vaizivana. Chikomba chaChipo chakatarisa Chipo ndokushaya kuti mukadzi uyu aiva asvika sei nguvai. Akazviudza kuti aifanira kusiya doro zvachose kana raita kuti adzimike pfungwa zvakadai. Kushama kwaChipo kwairatidza kuti iye naye vakanga vaita zvikukutu pamubhedha. Chipo aive mukomboreri wake. Chipo aiva mukomboreri wake.
iye aisashanda, nokudaro ndaramo yake yaibva kuna Chipo. Chipo aihora mari zhinji kwaaishanda, nedzimwe nguva aipiwa chikafu chasara paembasi ouya nacho. Kumuda chaiko aisamuda. Murume uyu aitova nekechidiki kaaidyidzana nako kaaizoda kuroora. Chakanyanyomushamisa ndechekuti ko kudanana kwaisungisa here? Chihure chaisungisa kunyika dzemaMoslem, kune mitemo uya unonzi sharia, wekuti mukadzi akangoita chipfambi chete aitakwa nemabwe kusvika afa. Akashaya kuti uyu mutemo waive wabata Zimbabwe nguvai uye wapinda rini. Munguva yaifungwa zvese izvi nechikomba chaChipo, Andre aiedza kumutsa Chipo, akazomubata pauro, ndokunzwa kuti Chipo aisafema. Akakwakuka ndokumira kwakadaro, pfuti yake yakabva yati pasi, ndokupotsa yapinda pasi pemubhedha. Pane ruoko rwaive pasi pemubhedha rwakabva rwangoti maita basa, ndokusverera pfuti iya. Apa ndipo pakaperera chitsauko 9. Tinosanganazve patichaverenga chitsauko 10. Ndatenda.